Vakomana vanoonekwa vari maallies aVP Constantino Chiwenga kana kuti vaiva vanonzi timu general veThe Zimbabwean Xhosa vaiva vachitaura pamusoro pezviitiko zviri kuitika right now munyika yeZimbabwe. Patiri kuona kuti they are also the people vari kusapota Bomi Shogeza vachiti VP Constantino Chiwenga, we are waiting for your action. Panapa tiri kutiverai, toda kuti muite action. Kunyange zvavo VP Constantino Chiwenga hapana zvavati vataura panhau dzekusaksida mutungamiri wenyika. Vanonge zvinotaura mashoko kuti tiri kuramba 2030 vanhu ngavaritaye kana kupfuura 70. Remember subscribe or like on the bell icon. The Zimbabwean Xhosa team general mudanyira chiti dear army generals, no legacy was restored in 2017. Mnangagwa did not emerge from the civilians but from the barracks, and the Ugandan's a product of 2017 military coup. Tomashika mudatokwa panapa neteam general vachiti aiwa muna 2017 hapana zvizhinji zvakambochinjiwa nokuda kwokuti panapa the kind of was hijacked nezvigananda. Right now panapa tikuona kuti corruption yanga iripo vanhu havairamba muna 2017 yatova nani pane the deep seated corruption yavapo panguva inoi yatiri kuona kuti it has sunk nyika yese yeZimbabwe. Nyika yese yeZimbabwe yanyora panguva inoi. Vanhu havatongofungi kuti panova nehope ingori pane magenerals amakaona achitaurwa nana Bomi Shogeza vari kunzi you guys why are you quiet, take action. Panguva inoi mashoko anobuda panguva inoi vanhu vachiti zvigananda vakaita sana Wikino Chivayo ndo vanova the product yekupi yemuna 2017 vachinzi ndo vanhu vakanga vari behind the operation restore legacy. Iri kuno kunzi panguva inoi ndo anova maarchitects ecorruption, ndo maarchitects ari kuona kuti ari kuita kutetena maresources nemaminerals ese enyika. Tuze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Chatiri kuona kuti munhu wese panguva inoi ava kuti taneta nayo ZANU-PF. Kuna kumesection medu mafunguro enyu, subscribe or like, and on the bell icon.